Watasangana nazvo 2023 tasangana tese tiri vapenyu hapana akakamurwa pakati pedu nyangwe vakakamurwa vanhu vanoenda panyika nenguva yavo vanhu vanoenda panyika nenguva yavo saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu takatarisira tichiti horodha yatakabva takati noise ngaite shoma nyaya dzedu tifambe zvakanaka dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhorodha yamakabva dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo muri kurarama bhaibheri ukariverenga shoko raMwari kuti ukasenza zvakanaka unodya zvakakora kana kunwa tii yakanaka netii yakakora ino yanobva nokushanda but mukada kuluta ndozvinoita kuti muti hurumende haisi kutigonera nyaya yekuti hapana unenge usina kurongeka hurumende iri kugonerai makapuhwa mapfumvudza ima hapana asina kupuhwa pfumvudza masabhuku makapuhwa 4 masaga chamukatoshota pamuri magumbezi ekuti munofanira kunge maano magumbezi akawanda kuitira kuti sabhuku vainzi vanouya pamba vakawanda forezendi vakupai mainputs yekuti zvifambe munofanira kuzviona zvinhu izvo saka unofanira kugamuchira vanenge vashaya pokurara novadi kwete ungoti vashaya pokurara endai kwamambo iwe sabhuku wakapirwa masaga 4 napresident mabhasikoro mugadzirwa kuti akataona vp nakembo mwati vice president saka zvinhu zvacho zvoda kuita muno zvakanaka ndine urombo kana tichirarama panyika tofanira kuita zvinhu zvakanaka unogona kurarama 50 years uchiba uchiita sei uchituka uchishora usingabatiwe asi zuva rimuridzi rinosvika pamusoro penyika mamurumu vanopomba vakawanda umu mamurumu vanoba vakawanda umu vanoroya vakawanda mukati mamuru kunonoka chete kubatwa asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroi nguva ipi iyoyo anobatwa achipomba nguva ndiye mhumbwe nguva ipi iyoyo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo vatikavakidza nono vatinogara navo vanoti chaona muzako chapita mawa chiri kwani chiri kwaini imi vakadzi mapfekera muri kuitwa muri kukonzera keosi ndi muri kukonzera kuti varume vapinde pachihuri kupfeka kwenye hakuna kunaka unoti ukapfeka so kuti ukamuti kotama yozvo kuti ibvisai mazambo yamukapfeka panapa kuti kotama tinobva taona nyika yacho inoyate ichitsvaga izvozvo kufumuka murunzwisana mukadzi wako achikuda ungatanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye kuzora mafuta munozora hazvishande musionoita accident ndipo unoona kuti hazvibatsire hausioneki chironda chipi ichocho wakuti machirembe emuZimbabwe akutadza kurapa batiwe ndiwo uri ropa wona izvinhu zvakanaka panguva dzose unofanira kunzwisisa toya tinonyaya dzatinotonga misi yose nenguva vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama vanhu muri kuroora vana vadiki vanhu muri kurara nevana vadiki nokuda kwemadivisi emushonga yekurima kana kuti yofunga kuti ndikaenda kunganga ikanditi ukarara nokamwana mudika kana 5 years zvinondiitira zvakanaka siyai pakurara nevana vadiki ndaitaura musi uno ndiri kubhindura naprovincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa kujeri kwakazara munorara nomwana ano 7 years ano 5 years munowane chii chamunonzwa mushonga yese iyo mutemo wenyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years
regai dzive shiri mazai hana mupo. Saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja zvinodzimba ndokuti musiye. Ukaona ari pa next door pako achitorwa mombe dzichena kuti arura mwana mudiki zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva zvisiya. Varume vanobikirwa sadza nenguva zvinoita kuti vabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki. Ukaenda pana vakorinde 7 inoti waniswa musoro shoko unobva wati kana wati waniswa kana maakurara mubva mufanira takamwanyengetera kuti Satana asapinde pakati penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi kechipiri kuti Satana asapinde pakati penyu. Zhira kuti imba inobva imira zvakanaka. Saka vanhu ngavaite zvakanaka. Hunhu muridzi wavo. Tikuirana. Saka ndofunga kuti ndipei nyaya yationa. Magariro andiriira nomudzimai wangu hatisi kuwirirana purasi pano upombo hwaakaita. Zvimwe zvese ndaimuregerera zvokusanzwisisa nekuchapa nokutaurisa kuchenama izvi ndainzwisisa but pari zvinezvi pane upombo hwaakaita nemuzukuru wangu. Wapedza wazvizwa here ndataura kuzvinzwa ndiri kuzvinzwa asi tanga ndadaira kuuyanga handizivewo kuti imba kana ichinzi haidziriwe kana ukatonzi ukutsvaira kana kuti ukanzi une usimati unhingei iri ndiyo bedroom iri ndiyo imba yekubikira iri ndiyo imba yemasimbi usimati hwacho unobva papi. Chechipiri pari kutaura kuti upombo muzukuru wake wacho ari kupi. Nyaya iyi vakaita nyaya yekuronga chimbomira chitanga wapikira imwe ndeimwachi watanga wataura kutanga yonyanga mba handizvo zvawatanga kutaura. Wazvinzwa here? Wanzwa here? Wanzwa nyaya yemasiyeneki youyanga yawataura? Hanzi munotairika seiko munogara masimbi munogara zvakangowanda wanda munoitika sei kuti muiteni? Handizive kuti munhu kana ane hembe 1 hawacheni. Vadikani kana mukabvunza vatinorarama navo varikowo munomo vatinorarama navo ngavataure nyaya yavo chaiyo chaiyo. Kuva pane imwe chaiyo chaiyo mukuziva dzavataura tuka idzi ndo dzavataura. Ndopanga ndaenda kune upombo kuti muzukuru wavo wacho ndachida kuti auya adescribe chimiro changu kana achizoti anozivenyi. Asi muzukuru wacho mumuziva mutonga achitake mataura nayo uchapa ndopandapindura kuti pari kuti uchapa imba yekubikira ndo imba inogara hembe ndo inogara masimbi. Hanitendere kuti ndimudzire anoti tigare chete makada sei makadaro. Iye ndianoramba kuti musadzire. Anoti imba yangu dzimba dzangu adzidziriwe. Izvozvo tikachitesa chimba chacho. Zvinakurambidza kudzira panduka kakuti kuti andimuita ucha. Ndo zvinoita uri mandopanduka. Nokuti murume yasanangura achiti kana une hembe mashiketa wache here. Aiwa. Ngawa ndiburutsiro 1 hembe yekuti iyi aiwachiwa. 1 chete chete. Kwa izvozvo dai izvo uchapa womudzimai zvakatanga rini? Kugara nokugara ndozvazviri. Ndozveupenyu ndaitsiura ndikatsiura akatombosvika nguva yekuda kumwa mishonga nenhau idzi ikatomboenda kwamufundisi bhodhoro ndamubata bhodhoro ali ndichiti ungamwira mushonga kutsiurwa here bhodhoro izoti kwamufundisi kubhindura kwataigara kubhindura pamushonga zvekuti umbouripo. Ndakazoita nguva yandakainomusiya kumusha kwavo baba vanozviziva vati zvavanga wakazoita kutotina akadzoka akauya kusangora mambo. Wakaenda kunomusiya ukaenda uchinosiya kuti udzatezva kana kuti mwana akuita uchapa? Ndakangoti inenei mungambo uyu ngambo kugadziriswawo. Wakati ngagadziriswa? Saka pakugadziriswa naitarisira kuti wano zvinhu zvavanozivawo pachikuru kuti kana munhu achigadziriswa anotangira achisvika pano. Wakamboenda chaona yatibatsirani pa chaona zvawakaita wakakanganisana kwende kwaatedza mutemo unoti kana mukadzi wako anouyanga waenda kwaatete kana kwaambuya handiti ndoti vanhu chedu chaicho ndikatoudzauza ana naatete vachanditorwaziva
kana ambuya kuti andiwazive kana asekuru hapana andiwazive zvese zvindaibvunza but handina ndikatonzi hakuna saka kuri wati kudzinza kwemudzimai wako uri kuziva kutoziva kwana atezvaro atezva ndivanongoziva chita kwana atezvaro ndikwandozi nyara dzevanokona adhino mudzimai ndinoidzira sei murume wacho anondirambidza kudzira izi chindoraiti ari kunyepa pamwe pangeni pano marooms 3 rooms yedzimba yekuti uimba 1 inji ari kundinyepera pane 3 rooms pane yatinorara bedroom kwoita imwe ingazotapurwa zvaine mhepo kwoita imwe ine 2 rooms paside parizvoni pasara 3 imwe ikatapurwa nemhepo pane dzimba ngani pane ndogara wakomana kwete yakawaka chiti iyi imba yemwana wangu haipindwe newe zvokuti kutozoenda kunomukuidzira moto inharo dzandikatoita paari kutaura kuti hanzi akaenda ndikamuendesa musha kwavo baba vangu vasanyepa vakandirova through mwana wavo andirova inini ndandasimukaenda ndaenda kumba kwedu saizvozvo anditi iwo wakazokutera watera namupurisi wamambo aiziviyo nyaya yawadozama kunyepoti ndikamuendesera nyaya yanga ndikatosimuka mwana wake andirova iye akandibata akandirova ndakatsemuka muromo ndakabuda nzeve yangu ikabuda ropa ndikasvika ndikati baba ndozvaitika iye abvazoya papa ipai baba anozviziva zino rikatsemuka ipapo pacho andu akukwanisa kuenda kuchipatara nokuda kwekuti ndikadzorwa nevamwe kuti ukaenda kuchipatara murume anosungwa kwete zvavari kuzama kunyepe zvekuti hanzi chii vari hekuwenyu baba semukaito achipunza apa kunoda kubatsira ipapo akanyepe mukuwasha ipapo kuti akauya mukadzi wake ndiye akauya kuti ndakarohwa tikati bodo zvaitwa zvinowanika pamusha ndo zvinonzi musha chinenge chidzokera nokuti ukaenda kuti uendese kuchipatara zvitoanda nekuti zvikurapire pano ukaenda kuchipatara murume achasungwa kuparira kwomusha ikoko ndozvatinoziva anopa akambo here mukuwasha aitaura kuti mudzimai yangu akuita uyanga kwete kana hapana pake inini ndinovakuwasha kusakasa naye 13 vese vakoma vake kodzera kuenda vamwe vari kudhuze kokuno kwakare kuno vamwe vari kuno kudhuze nokune kwakatowanda kwavari vana vangu vakavaroga kwese vanogona wange utatezva varamba kuti akaenda nemudzimai kutaura kuti mudzimai ari pakuchaka ya shuwa vanogona kuramba because nyaya inogona kurapika asi inini vari kundinyepera shuwa vanozviziva inogona kurapika pamusoro kana vane nyaya dzavakamboendera dziri dzouyanga nyaya ndinoziva uyu murume ndimuperekedzeka ndikati kwaukaroora kwaukaroorwa nasekuru vangu amukubva saka ndiri izi kunokununura nokuti mukadzi akaenda arohwa atikatosvika ikoko kwatezvani ndofunga vakatombosika kuti aiwa kana muri kuti maano nhau idzodzo toda kutotimisa kana timurovo papi ndikati aiwa kasekuru nzowazviite nokuti kutova neni kutera ndimukumbirira ngonotora mukadzi dzoke kumba vanhu vanorovana zvinowanika ndonhau yatikaendera kumwana hande panhau yepombo yanga uchitsanangura nawo youpombwe ingamira yakadai chokutanga wakadanana nomukomana womunhu ndokubva wauya wachiti pane mukomana andikonza ndobva ndaferefeta nyaya iyeyo tobva ndatozoona kuti wadanana zoshuwa but iye achiramba kuti handina kuzodanana naye ndovakatitaurira kuti andikonza mukomana wemunhu anogara kukaranda saka ndindataurirwa sekudaro ndikatora nguva yangu ndichida kuona kuti zvikafamba sei ndobva ndazoendesa kuchechi nyaya yekuchechi ndidano dai vaimisa inoda umbo wakaita sei wakakwana right ndobva tagara tatiraramei nguva ditiki futi ndobva ndazobata makondomu yakashandiswa pamba pangu inini handishandise makondomu ndakadeedza chechi yakati izvi zvinoda umbowo futi izvi kuti bata munhu right ndobva ndafamba pandakafamba ndobva ndakazoziva yo muzukuru kuti wakarara nomuzukuru wakatoita kupfekanurira muzukuru ari munodziwa wakapfekanurira ari munhu tomusimudzi anonzi aisarasi chikeya uri muno simba racho
Shkera sumuka. Simba racho shkera. Yakuna kuduza. Taura kwa taura zachingwa simba racho. Hai bomira. Dauki atakaonya kuzwa sababu. Adzimai wangu wakapindira mukomana wakarara naye. Akapfekenura. Akampindira mupai. Kuimba yerume yaira. Mumba make maanorara. Vazhinji vaireza taura. Anza kuchipindura kuti. Nondasau. Simba racho shkera. Taura. Pindira ndi zwangu. Hai fushi. Kamukomana. Nyaya yakaitika inyaya kudai. Kumbera. Nyaya yakaitika nyaya yakudai ini ndikarara mumba mukicheni. Ambuya wakauya mumba mandairara vasina kupfeka. Wakandibata miri wese. Pandasvika pakutadza nawo. Alright. Imi chirega kutaura. Sorry. Aisi ndo nyaya yake aliyopita. Iwe wakarara na Ambhuya? Vanga wakapfeka bhuku rakaita sei? Garanga wakapfeka bhurugwa kala ndichaziva kuti Vako yangu asina kupfeka here? Waka asina kupfeka bhurugwa, waka asina kupfeka. Vakakubata-bata? Wakamonera Zambia. Iwe ukavabata-batawo? Iyo handakuvabata, iwe wakatondibata wakandikakata ndikati aiwa beni buda imba muno. Saka wakazorara sei nawo? Hamurari pamuno. Wakazorara sei nawo? Pawakandibata ini ndikabva ndanzwa kudaba ndadini pandarara nawo. Okay. Makaita kangani? Kamwe chete. Kana yanga zvanga zvizokutanga zvaita kuti muite kamwe chete. Maifara kudzokera kupike chipiri, bozi zvinenge zvakunakira. Bozi vanenge vauya vega. Alright, zvisinei. Wakaona makondomu paiwe? Iwe hanzi ndakaona makondomu toilet. Makondomu wakayaona. Asi kuyaona kwawakaita nditi. Vakazondidaidza kuti uone kuti mutoilet mune makondomu. Watoraura ndiwo. Kondomu iri nderechirume. Dai vanga vakadaidzawo kana muwakidzani wedu kana mumwe munhu. Imi ndine pakatoya futi vanhu vanenge vaviri wese. Alright, zvakwana. Iwe ndoda kubvunza zvinhu zvakadabvunza iwe ndozobvunza iye wazvidziwa. Wakapedzera ringiita bonde nayo? Na September. Kana sikakunga andi musi wa 1 October. 1 October. Zvinoonwa kuti naye bonde. Ayo. Unofana kuita nani bonde? Nayo. Asi bonde kutadza kufamba. Ari kubaba akati ndaona makondo. Ndopakati umbu. Iwe sei usiri kuita bonde nayo? Ndakaona kuti zvinogona kundipinza pachirwere nokuti zvandakaona nezviri kuitika zvisizvo. Taura chokwadi pamukadzi. Uri kumuda here iwe? Uchada mukadzi? Haina ndichamuda. Ndakwana bega tingalale. Ya. Kana wati mukadzi uchamuda mupeshereni. Mupeita mutaure kuti anchabuda. Okay. Adza ndichabuda uri kudii mupindure. Kana zvaurota. Atiwa mari. Kuzvinzwa ndazvinzwa. Asi ndakashanda newe. Ndiri kudawo simba rangu. Uyezve pamunda pandiri handibvi. Ndakashanda newe stand. Tine mombe 12 dzawakatutwa ukaisa kumukwasha wako. Uyezve ukatakura bhinzi zvisina kuwirirana ukatora dzakawanda ukandisira shoma. Uyezve chengeta mwana wako. Pindura iwe zvari kutaura. Mwana ndinochengeta. Pamombe. Mwana munochengeta. Takashanda kuti tina mombe. Pakushanda hazvina program tinoshayana zvinenge zvichishayika. Asienda handizvo. Alright. Zvinganeti tinganobve makesi akawandisa. Muno mombe ngani? 12. Nyorai mombe 12. Nyorai. Nestand. Nyora stand. Iri kupi stand yacho? Shamba mayadi. Mune chii nechimwe futi? Pamba pane masola, gejohara,
necalvet negenerator toshandisa pabhoro pamba tekabhora po makarima zvakadii apa pari zvozviti ndikatongorima uyo wana kurima ukarima chii ngarima chibage nebhinzi chimwe chii futi pano zvinyorwe nyore sati wade nemarata aripo marata maships pane 14 yapera mapedza iverengerei pokutanga mapedza ndatida kutaura panyaya yemombe pane mombe 2 dzandakawisa mbudzi dzangu dzakabva kumusha ndakatengesa mbudzi kumusha kwamureva ndakatenga mombe dzandakachidha infact koita imwe mombe 1 ndikatengesera mukomana wangu mwana koita imwe 1 ndikapa mwana wake neni saka mombe 4 ndozinofana kuita out pa12 masara mumegani pamusoro baba wada kunyepa mombe 1 ikabva kwafara mabhanda ari munomo ndo yavari kudauza mataura panyaya yembudzi koti yavari kutaura yemukomana vakatora mari vakati tikuda yatikange tashandei mabhatanati vakati todavhura bhotiki nemukomana wabva waendesa uko wabvati tikuda imwe mari doti mukomana atipanga achiri kwamureu atipei $200 tiwedzere mari yedu kuti tienderane naiye tisanganise wadaro wabvura bhotiki riya havana kuzokwanisa kuti kunge vachindizivisa kuti zvakamira sei asi kutohodha wakatohodha wabva ipapo tazvazongonzoti mukomana hasisiko wabvati mombe ndiyandichamupa zvavari kutaura kuti zvamombe 4 izvo kunyepa imombe 1 yakataura ndopandikavabvunza kuti oright ekozvo ndaperewo nesoti kuri kowa ndinorarama nezamu ndo tinotondiraramise kuti ndiwane kana patapata kana chii kana plate chai chai tinorara pachimosquito net zvikanzi zvonina iwo ndikabva ndavati koti ndipewo kana mari yokutenga sati kana mafuta kurikowa kwaramba vanhu vazviite kwachakunda hakuna kana chedu ndikati ko munogoti hakuna chedu makatora mari $700 yatikange tarima mabhatanati makati dobatanza nemukomana sei mari yabva yangonyura right nyora izvi zviparisiti sheto mapedza kunyora zvezvezvo verengai vachizwa pane mombe 12 tendi kushamba sola ndesinokuta vakamba masola mangani 2 masola hara gejo marata nebhoro marata mangani marata mangani 14 marata 7 aiwa kunyepa marata 7 7 niditi kugara umba pane 3 akavhara pamota kweta mamwe 3 madhara kweta mamwe avari kutaura nyora mapedza ese 14 aripo 14 marata manyora here zvese right nebhinzi dzavakatakura dzikawanda kudarika dzikwangu dzakandisiya mamune bhinzi mangani matsaga ebhinzi anga aripo 14 iye akatakura matsaga 9 akandisira matsaga 5 nyora right mapedza here hanzi nomukadzi wako handisi kubva pasitendi uri kuti kuri naye asitendi haizi yake nokuti mawaniro yakaita ndakateiwana ndakateinongedzerwa nachief yamaropa kana kubvunza amabhandi kantukomana nenyena aita masitendi tuga kune stendi kushamba nesitendi yautadibhi kwachati iye avari kuti awabve yautaavi pavarizvi right kweyekushamba yokushamba wakatsvaga bhaya ndina puresha ngaitengesa tengesa zvina puresha ndisada unewana wanganiwo musikana ndine 1 asi apo patiri tikaboresa bhoro kamari yacho bhoro iyo yatikange tarima ndina kana 500 yakazoipo kuti tengo pataka nyora bhoro manyora zvese pano chimwe chasina here ndipinde pakushera zvanyorwa kawo mwana ona yakura zvakadi ane 10 years ari kuenda kuchikoro ari kuenda kuchikoro here hatingangoti vanobhadhira school fees zveapo neapo uniform yacho hautoziva kutotenga ndindo chomutengera toro chokwadi pamberi pamwana right hande tione shedzera tione mombe 12 mbojamba pamunhu stendi kushamba stendi kumba 2 masola 1 hara 1 gejo 14 marata 14 masaga ebhinzi
Pane difference ye pa 14 yakatora 9 basi ya 5. Pane difference ye 2. Pane difference ye 2. Ndenge go. Iwe newe mbobuda pansi. Kana kuti dzokai. Iwe ndorogara nawo. Naiwe ndoda kubvunza uri pakati. Ndaida kubvunza vasipo. But ndikandibvunze uri wega. Uku kwako kunobikwa sadza. Akudi murume. Pane zvandakubvunzira. Ndomudasi kana ndikanzwa murume anouya achiti ari kundida. 11 years ndararama nemurume uyu ndinotonzwa brain dzangu dzichitacha anoda kuti upenyu hwandikararama nemunhu. Bora rakacherwa mamitasi mangani? 70 meters. Rakaita mari? Vangoti pashanda 4,000. 4,000. Saka zvinoti makajika kaimwe mari. Kana muchiti? Nemari ye20 tons. Kana kuti tiedhe nemari ye20 tons. No, zvatunoita manje. Tese mabhoro tunaziva. Tinoachacha pano. Rine mameters mangati 70 meters. 40 meters dzine mari yadzo. Tukuirana. Right. Pamita maizodzi mari? Ne? $30. $30 times 30. Ibe manyora pasi namba ikana yabuda. 900. 900 times plus 1.4. 2.5. Ndizvo here? Eh? But 900 plus 1.4. 2,300. 2,300. Uchagara pamba kusvika kunze kwachena wazvinzwa? Uri kuzvinzwa? Ndichakuudza chikodzero chacho chandazviitira ende ndichazokuudza dambudziko rinoitika because makesi iwa ane problem yerudzi irworwo, but ndakusheya zvinhu. Tanga tonchinja kutanga. Mombe dzamakabvisa dzichienda kumba kwenyu dzakabva kupi? Ndikabva mudangana. Okay. Kumba hakuna ngoro here? Hakuna. Tangira pazvinhu zvepasi pasi. Masola? Masora akuita basa rei? Apa achashanda bhoro rakushanda negenerator. Angaripo. Akakura sei masora? 300, 3 times 600. 600 watts, right? 2 masola anda kumukadzi. Paimatonyora. Ande? Weka izvo, nyora izvamatauro zvamataura ndizvo. Kuno different and so different. 14 masake pins. Paka wapuwa manganiwe? Wapuwa 5. Unopuwa 5. Unofana kuzipuwa rimwe 1. Ande? That's 6 beans rachoreta mari? $35 per week. Okay. Mozo ndio chiza ipapo tizo papa maki yacho. Angani ara ne pana ara nechi? Mpeiga. Nikaubet. Pane kaubet. Right, mpegecho. Ara mpei. Ande? Marata 14. Marata 14 mpei. Oh. Jam. No. Right, ndipanonya ipapo. Ndapa ipapo panonya ipapo boro nepa stand. Ne stand yekubindura yokushamba nayo.
bhoro tati 1.3 2.3 anopiwa $700 andeipa stand yekushamba yakaweta mari 4,000 iri RTGS. No, don't worry, you can't do no phone can see woman nyenya. You can talk no tower nine, but don't worry, it's a minor issue. Right? And the pa. Send yourself in Bomina. Stand you pamba to go up there. Okay. Shall dog meet a man. Mashera and Kitashin. Do dog safe highway. Rouge in such a little. Stand to read Sham. Ndikuida simaja igoneke kuti nditi ndoida noti pakutanga ngakatonyera Pindura mvunzo kuna mama. Pindura mvunzo kuna mama. Uyu. Urikuida. Unoona kivaka here. Kana tungo tawo. Ayo andigone kuivaka nodotani chitsotsi chakaita. Okay. Right. Kizito. Muronga nyaya kunoona kuti stand yakamira sei yakakura sei. Ratio pakati nepakati. Zvinzwisisa. Kwazvinzwa? Azvigonekere kuti mubatira kumombe nekuti mukuru uyu ndomuziva. No. Zvandiri kutaura hazvina kana anoramba kana kuita sekana zvakatonetsa stand yacho ndino masimba ekutsvaka munhu anoitenga yobva yatenga. Chandinoda kutaura ndechekuti baba wako asati apedza kupuwa pfumo wazvinzwa. Anga akamborora anomwe vana iwo. Nawo. Waindimhisawo chiro. Mombe rudangani. Chokutanga ndakachengeta vana vake. Pindura mubvunzo. Aya ndinoda kuti dzingobata ndakamwechete. Ndakachengeta vazukuru vake, mwana wake akapwera. Mwana wake uyezve akandirova akanditukana. Kana vomuvhireji vanozviziva. Pindura mubvunzo. Saka pamombe ndiri kuda mombe 8. Uda mombe 8. Ndodza uri kuda. Dzichireve. Dzekushayana 6. Then nekuchengeta wandikaita vazukuru wake newana wake. Hakuna mtemo kwa unoshayana mombe 6. Wazvinzwa? Ndati uri kuzvinzwa here. Kana wati 6 vamwe vana vorarama ne2 kana wati 6 ndopakazwa wakapuwa baba wako wasati wapedza kupuwa mombe zvoreva kuti kudi. Zvazvene zvinoda ndotarisa kuti haugoni here kukwira dare uchitaura kuti ndikuda pfuma yangu yekuchengeta kwawakaikwa ndakaita vana vako. Haatapidza vanhu vacho unongochiona kuti dzakaoma musoro. ndisingazivo pakuchengeta vana ava inini ndinewawo kauya kari karushava kakutienda kuchikoro saka ini ndinodawo kutobhadharwawo pakuchengeta kwandakaita mwana izvo kakutienda kuchikoro zvazviri zvorudo kaizva zvisina rudo kakutienda kuchikoro izvozvi kakauya kari karushava asingagone kana kutaura zvekuti kana anasekuru vacho vatombozive kuti mwana uyu kusvika nhasi akudyei kana kumushanyirawo kuti wauye kuona kuti ari kurwara here Right, hatiteedze kufunga kwavo nokuronga kwavo. Mukadzi mupei mombe 4. Pane chichasara futi. Wazvinzwa here? Unompari mundo. kana zviro anogona kutina mangwana sina puresi Kupa mpurisa udo. Iwe? Wende unopa mundo. Mombe zako dziri kuendeka. Sangura mambo notandorina dzekurimisa. Panopa mupasara. Pataura kuti hanziwawo asiri ane muendeso chikoro asiri ane mutengera heve manje wake avazukuru ndindaitonovonga ndichitenga mvura yekuti ndiwachepine vazukuru wake. Uyu wanzi wakarara nayo. Aiwa vanawo vana wake. Chipo budai panze muri 2.
Chandaburisira vanhu vapadzana asi guwa ndakupa zvinhu zvakawandisa ndinoda kukudza chinonzi chokwadi asi ndombokunzvenga ndakupa zvinhu zvakawandisa wazvinzwa handifana kutokunzvenga ndakupa zvinhu zvakawandisa wazvinzwa mukutaura kwandeichiteta kumwe kwacho ndakupa zvinhu zvakawandisa zvaungosingafana kutowana wozione mwana wani ane vamwe vana vada ratio kuti papo ndakupa zvinhu zvakawanda otherwise hauna kana even kana sendera watu wandipa iwe ndakupa zvinhu zvakawanda upi regai ndikudze nyaya yekuti ndigavadzwa nyaya yekuti kuenzerana Ambhuya is a planned issue womanikira kusaidi kwenyu okay ndandati why wandaidisappoint yacho ndandati nekuti pandazokutimira kutaura ndandati muri kutonga nyaya isiriyo beta tipihwe chaiyo but point yenyu kana makutaura kuti nochimina murudzi rwenyu anoamwandatetiwatiase gawa wetivarove wazvinzwa goro unoramba uripo wanzi asi kunze ukachera unobva pamba yako wazvinzwa hanibodawo kunzvenga wazvinzwa dai vana vako vanga vachitaura kuti une 4-5 shii ndaiona zvokuita kunze ukachena haumanikidzi kubva kumhai unobva 1st May wazvinzwa wapedza chibaga chinonetsa end of May usimuka mombe ndinoda kukudza imwe nyaya wati mombe udaenda nadzo kudzichengeta kusango ramambo kwauri kugara shuwa zvakanaka but chiziva kuti kana madaiso pano kutaura kwakati wandei kunouya nevanhu vanogara navo chakanaka mombe kutora mwana angu endisa kumba kwababa wako wazvinzwa unororiwo chiri kunzwa iwe kuchembera kutadza kuchengetwa zvakanaka right ngauye uye tione ye zvinochitoi kana ukasvika chitaya dhuku unyatsofamba asi rega ndikudzi panguva diki yauchagara iyoyi ukaita mistake yokuti waita chikomba unoenda nguva iyo isati yatisi yakwana saka chakanaka na zvakuvavo wakuda kunzwa kwakuda murume enda kumajomain township ungoita pikiniki kupi koko pedzera kupi koko wodzokera pamwe paurugara kuti uchiri pasi pemurume noda kuti uri musteri baki wakarana naAmbhuya kangani unogara ku wapo wabva ku chibvunza mubvunzo wacho zerwa ukabereka wamai wababa no wanyamutuka chirega yafa dismiss tapedza nini no mwana akura sei ane 10 years mwana anochengetwa naamai vake asi kana uchimuda unomutora kuchipota uchidzora kuna amai vake mutemo 18 years pano yako asi mwana haana muridzi mwana wamuramba kuti no mwana kana uchimuda unomutora uchienda kunomuona mwana anochengetwa asira zvemaintenance toda kunzwisana aya ndopanga itongotaurira kuti mwana anditombomupe azvitoite asi wanza ngaatenge sipo sauti itengera mwana wake neschool fees nekupfeka kwemwana noti haazvizive wanzwa ndapedza kutaura kunzwisisa